Makati Sekuru. Aiwa, ndipangu wakadi ya kumzukuru wangu. Ndiripo Sekuru ndauya panapa nekuti pane VaSekuru kunyanya vari kunze kwenyika. Vari kutaura ivo kuti Sekuru tiri kuvatumira mari dzedare. Pamwe hatipinde mudare, pamwe tinopinda mudare. Asi pamwe pacho even tisati tapinda mudare, tinotanga kuchajwa mari neVaSekuru venyu. Kwete mimi kana kuti nhamba dzenyu here kana kuti nhamba dzanyu. Vachinzisa mari yakati, isa mari yakati. Ndoti mutitsanangura kuti pakugamuchira mari yedare nepakuzobhadhara mari dzimwe dzinenge dzichidiwa mubasa renyu zvinofambiswa sei uye mari idzi dzinotumirwa kunani? Ya, ichocho chokwadi muzukuru wangu. Ya, panapa pane dambudziko hombe. Nekuti VaSekuru mwana kuti Sekuru ndakaisa mari kare yedare. Ivo VaSekuru vari kunzawo. Kunyanya South Africa, UK, Australia, Namibia, kunyika dziri kunze uko. Pane dambudziko. Vantu namba dzaSekuru Kanengo 3772 965955 no namba dzaSekuru. Unoona ine ndakagara muno mudani ndichita basa. Ndipakati pokuita basa. VaSekuru vanobva foni yaSekuru iri busy. Saka ivo ndakuchinjira namba iyi. Wobva kunamba iyi, wotaura panamba iyi. Vanotanga kuzisendesana mari dzavo ikoko ini ndisingazvizivi. Like yati kuchema muzukuru wangu wandakabvisa basa mwana muzukuru ananzi ashiri mujeri. Yakuvadza vanhu vakawanda vanhu vachimwe akarwa 11,000 years. Achingondisenda Sekuru vanzi zvakati, Sekuru vazonzi zvakati, Sekuru vazonditiwo zvokunyepa zvisina mvera nambotaura. Taurai neni nguva zhinji ndogara ndiri busy asi kana ndakumba kumapast 9-10 ndifonerei. Ini handiende kubhawa ndosiyana pandopedzawo basa panapo ndifunga vanhu vakawanda ma10 bye munofona kana nguva dzinozi ndipa basa munofona nakakagara pofona kuti ana Sekuru obatsirika. Saka iroro ratova dambudziko kune VaSekuru vari kunze uko. Uyezve kune vamwe vari kuenda kuFacebook kwakanzi Sekuru Kanengo. Munhu anotora nhamba dzake dzefoni obva adzisa pachest apo namba dzaSekuru Kanengo obva anyora zvinotyisa. Sekuru Kanengo anorombesa. Ndifunga ndakambokudza vazive kuti tangu tinandirombese ende handiite izvozvo. Unonzwa achinyora Sekuru Kanengo anorombesa wobudza wodownloada mapicture kuFacebook wobva wamaisa watora face yangu wobva wagadzika. Vaya vane nhamo nemari vada kuromba vatomhanya pafoni ipapo vati Sekuru Kanengo atanorombesa vakudyiwa mari nevanhu vaya. Saka muno mudare muno maita mbavha imwe chete. Kozoya kunzo kune nhamba dzakawandisa dzematsotsi dziri kufona. Saka izvezvi muzukuru wangu ndamubvisa basa anonzi ashiri mujeri. Nhamba yake yefoni yakakufona kana nyangwe iwo usingateerere muzukuru usinganzwe nhamba yaashiri 0773 03983. Nhamba idzodzo akakufonera achindiro kwa Sekuru Kanengo. Makatorana mari musazoti Sekuru ndakaisa mari pana ashiri mujeri. Handizvizivi. Ndikuzviramba ndikuzvibudisa pachena kune mafanzi yangu anonditeera. Ndikukuudzai kuti inini handipo panhau idzodzo. Ndakamubudisa basa nenhau yekuti akatora muzukuru mari ari kunze kwenyika achimufonera achinzi Sekuru vazoti zvakati muzukuru nekunzwa tsitsi. Zvikanzi Sekuru zvavada kutenga imba saka vasvotwa nemari yakati senda obva amusendera mari. Haisi mari yebasa. Uyu muzukuru ndakatomubatsira dambudziko rake rakafamba zvakanaka. Anga nevana vake vanga vari kuno kunze kuno kuZimbabwe. Ndobva ati Sekuru ati vana vangu vaitiro mavhisa. Ndobva ndamushandira vana vaitiro mavhisa voenda kuUK. Ndobva ndikuda kuti munhu hama yangu iwe futi kuno zviri kunesa mavhisa. Ndobva ndamubatsira vana yabva vaenda. Anga neproblem yake imba make ndobva ndamubatsira. Iyi haisi mari yebasa kuti anzi akabhadhara mari kunzi mari yebasa iyo. Aingofona unzi Sekuru vaita problem yakati saka vari kudawo 5,000 ubva amusendera. Mangwana futi obva ati Sekuru kwanzi kuri kudiwa naSekuru anzi vasvotwa nemari yemuda kutenga motikari kwasvota 2,000 obva amusendera. Sekuru vaita problem vadaenda kuDarwin hakuna mari vadaenda kuMozambique kunotora mushonga saka vatanzi mbotaura nemuzukuru obva amusendera 3,000 yese mari yakaita 11,500. Saka mari mwezi rona ndipaaitofona Sekuru mari yenyu makaiona here yandai kusenderai nchira dzechinje chamakatenga. Hapana ndikuziva ndakasendera ashiri mujeri mari iyoyo. Saka
ndozvo ndikutsanangura kuti uye muzukuru azobuda pachena ndozvo zviripo kune vamwe vakatorwawo futi mari vachindisekura kuti zvakati vatova chacho ndivanoda kutsanangura sekuru hongu uyo akatumira chiri chipo kwamuri pane vamwe vazukuru sekutaura vandaita tichitanga kuti vaitotaura kuti tatumira mari kuna nhingi asi sekuru ikandibva tatanesta tatumira mari kuna Ashley asi sekuru imwe zvimwe zvinotonzi tatumira nemari yemushonga asi mushonga wacho hatina kutumira. Ipapo idambudziko rakakura zvokuti ini ndisingazvizivi kazhinji. Dambudziko iroro rakura panapa saka ndazi kuti muzukuru panapa achada kukuona nezvichwa ndakamumisa marimwe zuro ana achato panapa achatsika saka pandaitira kuna mwazukuru kuti kuna mwasata vakuzviziva nongoti pamwe achiri kutaura naye bosi iye kuti azive kuti vazukuru vanoita kushamwari nawo anoita kusamwari nokuda kwangu inini. Anongona kuti vazukuru voitaline akonza muzukuru ndipo namba yako kuita kuti sekuru angona ari busy saka vanhu vanoda kutrust semunhu anenge naye padhuze naye anobva ngoti ndiye anogona kuti basa ndotongona kuenda padhuze nani nasekuru saka muzukuru uyu ndakamumisa basa ane mari dzaitora dzakawanda dzevanhu ai overcharge vanhu zvisirizvo andimazvona ai overcharge vanhu zvisirizvo achitora vanhu mari saka inini sasekuru Kanengo kuruzhinji rweZimbabwe nevamwe vanhu vari kunze ikoko kuti kana mama akatorerwa mari kuna Ashiri dzamukasenda dzamusanyanyisa kugutsikana nadzo sendai mameseji kuti sekuru ndakasendawo mari yakati nokuti iye akuchitawo n'anga anotaura nekuti sekuru anzi iwe muzukuru sekuru anditi zvakati ndozvikutora sekuru iye muzukuru nekugutsikana obva ati zvichokwadisa zvaringaruzi nasekuru Kanengo akutobudisa chi mari saka izvozvo vari kunze kana vachiona vhidhiyo iyi ngavasende pa772 vadzoke pana sekuru Kanengo panhamba kweiwewe unozochinjireiko nhamba yawaona paYouTube unozoenda kusei kana munhu akakukonza kuti chibva kunhamba iyi uye kunhamba iyi kuti aiwa inini handisi kubvawo kana kazhinji uda kusenda mari yako ndinotaura nasekuru Kanengo video call sekuru mandisende panhamba iyi muzukuru senda panhamba iyoyo zvikuti kanganisira basi vanhu vakuti tsikamba yasekuru Kanengo havasi kushanda zvakanaka nokuda kwomunhu mumwe chete saka tati no rega tizvibudise pachena vazukuru vangu vanzwisise kuitira kuti munhu ashupa pano ndakamumisa basi. Ngatiti munhu ada kupinda mumatare sekuru process yacho inofamba sei kuti vazukuru vari kunze vabvaza kuti zvandava kuitiswa izvi hazvisizvo zvakataurwa nasekuru Kanengo pavhidhiyo kana kuti kana munhu achizinga abirwa pamberi apo akauya kwamuri achiti takabirwa totora lingi tongoidzosa toti takazvitaura wani izvi iwo ndosina kuti isusu munhu aida kupinda mudare anotaura anosenda mari anotanga taura neni ndomudzasenda mari kunyange foni yangu yaricha anofona nevidhiyo call ndochimuudza kuti chiisa mari panhamba yakati ini sasekuru oisa mari tine bhuku ratinonyora nguva dzakati uchapinda mudare mune nguva dzakati newo upinda pinda mudare wobatsirika kwete zvokuti iwe unongonzi musekuru Kanengo obva watosenda mari like izvi rimwe zuva rekuti munhu akasenda nzi mutulisi nuwe namba dzinopera na41 ari kutorawo mari kubeti bridge pamukuru apa auchitowo ndeisekuru Kanengo akaisa nhamba kufacebook wadziona nhamba idzodzo tsotse hakuna tsotse anobvuma kufonwa nevidhiyo wazati anoziti handisiriri vamwe akutowa pafamily city apa vachiendeswa kumaoutside ndo kwasekuru munhu achinoshanda ari mujira dara sekuru Kanengo kusvika pasekuru Kanengo panapa hatina jira tinovhara panapa tinotoshanda live munhu achinoda ndisekuru Kanengo handi kutaura nawo but vamwe vanhu vanonga handizive kuti idambudziko here rinozopa kuti munhu usvike pakungoita zvinhu zvisizvo masvona saka vari kutorwa pafamily city apo otodarikidzwa nerodhi otendeswa kune mumwe Kanengo ari upapo Kanengo akasvika ikoko akuisa jira obva avhara mudare muno hamuna hativhare nejira tinoshanda vanhu vakagara apo zvakasununguka hatise jira mudare saka ndikuti vazukuru vangu musanyeperwe nematsotsa handichaziva kuti iye wacho anoti kushanda naye wacho pamwe ndiato nelinga kuti samsung pamwe nhamba kufacebook
tichase namba za wanda Facebook zikanzi Sekuru Kanengo zvisvika kuma 27 namba dzangu imbiri chete pana namba ya Sekuru 0772965955 ndo namba ya Sekuru kwedzi namba idzi mukudziwana kupi unoziona kuti kufuna Sekuru ndakasenda mari pa namba yakati ko namba ukayana ndakatora ku Facebook asi ndogara ndakataura pana pa Sly mchitora ma video namba muchiisa vanhu chidzwa ndo namba ya Sekuru Kanengo ko wai mimi makuisira vanhu mari vasiriwo mudzokono kuti Sekuru Kanengo tazovharwa hamuna kuvharwa but amusi kuteerera zvatenge tichitaura kumashure ndakatora kudzira kuti inini Sekuru ndichitanga Sly kusvika pano muzinda umusha uno Sekuru Kanengo munorombesa ndikatisati rombesi tinobvisa uromba tinobvisa zvacho zvakakanga zvakabatwa zvakaipa ndo zvatoparadza ko zvokurombesa zvinobva kupi vanhu ava vakasendera mari ashiri mujeri ngavafone vanditumire kuno ndione kuti nditeedze kubatsirana nekuti izvi andikuona muzukuru kuti azofona Sekuru ndikuda mushonga wakatoka mani muzukuru mushonga wako kuti ndikutume chi $100 ndiende kudechione kumarefio but Sekuru mani muzukuru ndakakuisirai mari pese apa aitaura vese achimunyepera achinyepa kuti Sekuru Kanengo azoti zvakati ndatumwa naSekuru ndanzi zvakati zvekunyepa saka muri kushandiwa pafoni make sure zvamukuitwa naSekuru fona nevideo call mori ndi Sekuru Kanengo handi pauchito ipo pakupiwa mufanana mushonga pa Sekuru muzukuru kana achinge abuda mudare muno anobva apiwa mushonga ipapo here anonzi unozoenda here wozofonerana wozoita sei because ndo pamwe panotanga kuchinjanwa manhamba ipapo pakuda kuitana tumafevha ipapa panapa manje ndine mishonga tinopa muno mudare ndine vamwe vazukuru vangu vachinekadzi vanhukadzi ndine momwe matare yandisingagone kutsanangura tozeri kuti isusu ndiri chiremba zvangu but chiremba nechirungu zvakasiyana kune chiremba chokuti munhu anogona kuuya mukadzi ane bundu pagaro nditi handigone kumusutura muno mudare kumubvisa kuti amai bvisai saka ndine vana amai vaviri vanobuda nevazukuru mukadzi ndichiti vape mushonga imwe rumu iri ukoyo kwete muno kuti ndomupe mushonga chechipiri pamunouya apa paanomira papaseji apa musatore nhamba dzevazukuru vangu senai nadzo ndo pakutangira munyaya ipapo vamwe nekiu vanoenda kuti ndakagara ndabata nemuzukuru waSekuru ari padhuze naSekuru obviously ndokunza kupinda ndo pamukuroverwa ipapo unonga akufona dataura Sekuru ari kweri anobva kunyepa kuti ndatumwa naSekuru anzi mushonga wako ndipe ndikuyazokutamidza mushonga wakanzi weni $700 anenge akachajwa muno mudare munonzi wekana $100 kana $200 kana $300 kana $20 iye nokubabaika kwako anobva akufonera ndanzi naSekuru ndikuya kumba kwenyu kana tisangane pakati ndikupe mushonga wako because pane chitaura iye anenge achiturukira obva asvika kuye obva amutambidza mushonga yamene zvaanenge angotyorawo because achizabva muno mudare obva amutambidza wakutora mari wakumba mamwana paunoenda zvinhu zvako hazvishandi because hauna kupiwa nemudzimu nedare nokuti chinorapa vaSly zviri muropa ndonatoana mugwavha iwe muchinzi mwandidzi mugwavha yavo ukauisa mvura ukabhoresa ukamwa mashizha achaya chikosuwa chinopora zvakafanana kuti iwewe unomwandotora mugwavha wekopa munhu apore bo chinorapa chinhu chiri muropa chabva muroko rwangu ndo chinhu chinorapa ichocho kana majekiseni chai madoctors kuchipatara kweko munhu akakubaya jekiseni so unonzwa kurwadziwa zviro zvakanyanya asi mwenesi akayamba kukubaya so nebelieve yaunobhilivha mwana mako unobva kuti ndapora nokuti zviri muropa maari saka vanhu ngavadzidze kuti mushonga ngapona Sekuru ataura kuti vachikuudza kuti vachinongedzera muzukuru nhengo enonopa mushonga wakati zvabva muromo mangu zvichibva muropa mangu uchipiwa mushonga iwowo unotopora tichitedza zvisaikara Sekuru toziva kuti vanhu vakawanda vari kuenda pamafacebook vachishandisa zita renyu nepicture yenyu vachiti ndini Sekuru Kanengo imimi muri nhengo yezinate here kana yezinipa uyewo zvakare hurumende kuburikidza nebasi rezveutano Ministry of Health munguva shoma yapfuura yakakurudzira zvakare kuti ana chiremba vanorapa nemishonga yechivanhu kana nemvura nemafuta nezvimwe zvakadaro uyai munyorese kubasi rezveutano
imimi muri papi inini ndiri kuzinipa TNPC basa rangu roun'anga handina kutanga nhasi ndine makore ndichibatsira vanhu pano vezinimba vakazotaura kuti isusu tikuda manesi aid but isusu takagara tanga tatozviita kudhara tine manesi aid pano vanotesta mabp vanotesta shuga vanotesta zvakawanda tinawo panapo vatori professional vane mapepa avo akakwana nokuti munhu anogona kuya akashuta bp momutambisira nguva munhu akatoshuta bp motofirwa nemunhu saka isusu zvose izvozvo tinotozviongorora pana kuti izvi hasisi zvedu zvinonzi basa musatambire basa kana kunzi chauya chese kuti ndochigona isu tobatsira chivanhu nokurapa nokubvisa urombo hwevanhu pandisingagone ndototi apa inapa handipakwanisi because ndingati munhu aya akachekwa dumbu ada kusonwa mastichi indotaura kuti izvi ndozvigona izvo handi kutambisa vanhu nguva zvinofanira enda kuchipatara ngazviende nokuti isusu nechipatara hapana patikanyanya kusiyana chingazotisiyanisa sinje kuti hatikwanise kusona hatikwanise kukata mabhonzo kana munhu wabhonzo achoka zvakafanira kuti munhu achoka bhonzo panapa ndomunzati uya ndikulape kun'anga kunoku aiwa ndikutambisa vanhu nguva munhu achoka bhonzo anoenda kuchipataniswa plast chivanhu munhu ari kupenga chichichi zvezve anoyapana kutomubatsirawo zvinoendera nechivanhu mamhembe ari kushupa musha muri kufiwa vanhu asogara zvakanaka mangwana parwariwa muwafa zvadii izvozvo ndozvekunoku asi munhu achoka bhonzo kana ndaati accident nemota apo ndovanhu kuti ndobva ndege ndikurape kuno ndoita accident nemota aiwa hazvisirizvo saka isusu tinoshanda muchivanhu ndauti pamatsanangura pachivanhu papa mushonga unoshanda sei nekuti pane vamwe sekuru vanozondifonera ndakabva kwasekuru Kanengo hapana zvati zvaita wakabva rini ndakabva musemandi ndane 2 days ndane 2 weeks ndane 2 months ndane mushonga unoshanda sei izvozvo maita zvakanaka munoona zvakafanana nepanapo like tine ngomana yaipenga nedombo nemwe ngomana yaipenga ndifunga dai vamwe vanhu pakava vaitoseka kuti wakupedza nungo but izvo hasisina chenu tikamusunungura akapora isusu hatiite magic ndechinhu chekutanga zvekuti isusu toti nhasi takaupa mushonga tokata kuti mangwana wapora tinganyeperana mushonga yedu inoshanda nekutenda nemwoyo wako zvichienderana nekuti iwo wazvitambira sei woshandisa mushonga zvawaudzwa mainstructions yacho kuti ita zvakati zviri kubuda kune munhu unotokampa mushonga nhasi kuti mushongawo enda unopisa uchipfungaidza mangwana udzoka na sekuru zvanga ndakapfungaidza sezvaita kana kuchipatara chako chaiko munhu achekwa ronda pachisonga mastichi mangwana munhu akapora zvinofamba zvichipinda muromo zvichipisa mchana saka vamwe vanhu havazvinzwisisi vanoti akapuwa mushonga vavanzi ndatoporera futi zvakafanana vane kensa vari panapa yagara vanga vagara makore nemakore but ikaita 3 months tichivarapa mazvona saka hapasi pose panoti zvinhu zvinongoita magic asi zvinoitawo magic zvekuti zvinongonzi one time wagizwa mushonga watenga panapo wokubvisa mhepo wadaenda kutsvaga basa unoona basa unowana uda kutsvaga murume anokurora ukavengwa takaupa mushonga wokubvisa mhepo aiwa izvozvo zvinokurumidza kwete kuti anzi tidaita go back to sender 7 days go sender aid mumwe akataita go back sender panapa 3 days echi4 adzoka asvika achipopota panapa mangwana ari pakati pokupopota akazani mwoyo wake panapa nganyara masvona saka izvozvo zvinowanika izvozvo saka zvinoda kuzvinzwisisa kuti hatiite magic but tinoshandisa mishonga nekutenda norudo rwako nemidzimu yako zvinhu zvako zvinofamba ndinotenda sekuti azongobatanidza zvimwe zvese asi nyaya yahombe sekuti ananapambira panapa tichivhara dare iri inyaya yemuzukuru wenyu anga apedza nguva achibira vanhu ane nguva achitora vanhu mari ashiri namba dzake dzefoni dzakakufona vazukuru vamuri kunzi 0773 030,983 ndodzokodza futi zvakare 0773 030,983 andichashanda naye mukomana wangu
ndosaka kuti kuna mwana vaiwira naye vanotanga kuda kumufonera koko aiwa ashiri atichashanda tesi tatendamo